Dari la mambo lichitongana na takudzwa na wili kuti takudzwa uyautsanangure nhau yako yekurara nembudzi ya Brian Chakubva. Takudzwa uyautsanangure nhau yako yekurara nembudzi ya Brian Chakubva. Hai, mkomani. Wanzo mawenda na secretary premier. Wote kuli. Afanya ndo sio. Tunatoa shauri omsi. Omsi. Brian Chakubva ndo sio. Bora sio. Asha mpeleka mara ni kweli. Ndio tunaona DPD yangu wa 26. Wai ngozo shitara mara ndizi. Shizi. Right, wakati kwa mara shitao. Ndio shauri na nembuzi andika. Shingo fambo andika. Yoga shtorasi. Andika zvinhu ndakaenda pandakaenda kumba ini ndakabva ndaudzawo muchembero kuti ndozvandaitwo kubani nowadiki yangu. Ndadaro ndobva ndaenda kwasabhuku akanditi zvine umbowo here. Ndakati ina handizivi zvikanzasaka timirira munhu wacho kana auya kumba kwako neumbowo hwakakwana. Kana kuti masabu aruma asikape kugara ende munogara kune mabhedhu. Wauri vadiki byavo masaizi yake kugara ende iwe. Maiji yangu vamwe vatori vadiki. Vamwe vatori vadiki. Mbele pana nama yako. Jambo pana nama yako. Secretary. Tinokukumbirai kuti mukande mamwe mazwi uyo ari kuti nyaya yangotaurika muvillage asina titoisiva. Nyako yedima puise apa puisa kaito mbato mchita ndiani? Nani Chakubva aripo ilapo? Aripo. Uya kuno. Une mudzimai here? Une makore mangani? Brian ndo yako. Ha? The 21. Wewe mkana kufungwa. Mbodrea kasukube. Ndiye mwizi wembuzi. Pane vamwe ari kubva village vanombo. Brian. Pane vamwe ari zvanyaya. Wakagara apa kona? Mbiza tori chinzwe. Gara pasi. Tipo umbo tole masika oniti. Nenda weka uko. Pamusoro yechangamira nhau iri kutaurwa inau yakaitika pamba pangu. Yaitika pamba pangu ndakaona mbudzi yangu yabatwa nemunhu uri kumanzera. Muonera ndakaona mbudzi yangu yabatwa nemunhu pari pamba. Ndakabuda nemadzimai yangu. Tabuda mbudzi yaingochema iri mudanga rembudzi. Vozi danga razvakaita imba iyi. Pane imba yangu iri yandokurara iyi. Iyo inenge dziri padhuze. Saka yaingochema mbudzi yacho. Vandati mangwana mbudzi ikuita noise. Toziona kuseni. Saka mbudzi yacho ndakazoitora vandaisa panze. Iyo yakazotsutswa roza inobva yaenda kunorara kuseri kwedanga rembudzi. Pandakabuda panze inini ndichiti kuti mbudzi yanga ndasiya apa yenda. Tikuona hapana mbudzi. Time yandikuenda kuseri yange yatukavhizwa yatova kuseri kwedanga reuyu ane danga rangu rokumberi. Yandikuenda kuseri koko nditosvika chekutanga ndichipisa madzimai ndivangu ane tochi ndanga ndamhanya sina tochi. Vachinoti batochi so saka tikangoti sanga kufesana nehembe dzava dziri pakakwatikwa pakamuti kakakwatikwa pakamuti so hembe dzedzi. Ndikutaisa mbudzi ndikuona iri kuseri ndikuona tsoka ndikutaisa yatonyangadzwa tara mbudzi. Yanyangadzwa mbudzi. Ndine madzimai angu kuti ita siya. Nguva iyoyo pane vanhu vaitodarikawo zvavo.
andati ngatishedze chi bana wayaona chitiko chiri papi chiri pano vakauya zvoshuwa vakaona chitiko chipi ichocho hembe dziri pa netushi yacho nemapushi hembe yemukati zvese nekubvira mumusoro zvese zvanga zviri pa zvadaro zvinhu zvezvi vakomana vakangouya vakamhanya vakauya vakaona vanhu vakauya vatongoenda vasiya zvakaita zvakadaro apa wangu watowa usiku ndikati inini zvandiremera kuti hana kusiyiwa hembe dziri ipapa mbudzi yangu iri kuseri ikoko kwazosvika kuseri vamwe vakazouya vanhu vazhinji vanzwa kutaura kuti ikoko mbudzi yangu yatofa mbudzi yangu yatofa atoona mbudzi yatoita yafa vanhu vakazouya vakaiona mbudzi yatofa iri mudanga vakaratidza vanhu vakaiona vandangosiya kuseri ndikazouya hembe dzedzisisi asi hembe makadziziya here hembe handina varakusiya muzinhu zvehandina auna anozvitakura arara chimangwana mangwana patazona pasina here munhu akabva angutiza aiye zvaari andangosiya pakadaro munhu wamakaona hapana ndakangoona here ngatinyarare vabereki uya gaririyana uyu ndiari kunzi ndiye akanyangadza mbudzi yemurume saka kuramba kuti handizvizivi saka toda kutsvaga ubhoko murudzi wombudzi kuti akaona sei zvakafamba sei saka uyu ari kutaura kuti akaona chi akangoona mbatya nemapushi ndambodzoka zvakasvika asi akazvatedzana asi uyu ari kubva kuti mashoko aya murai akatenderera achizidiani ndiye maibata iwewe nouyu munoita nachii tinongogaza muvhireji rimwe chete kushoko rokuti uyu ndiye akashinana nembudzi murai ndakazofamba sei iwe usina munhu wakaona shoko richitaura vanhu vaingotaura vachisidzira kuti munhu zviri kumuziva asi havaizotaura kuti ndiani ataura vanhu vakaziva sei uya mangarereka zvazvinoita vanhu ava vanogona kunge vakazoonana vanhu ava vanogona kunge vakazoonana vakawirirana vakaita zvavakaitirana pamusoro changamiri tinofunga taseitira nyaya iyi mukomana uyu akazomudza kuti amai vomukomana uyu vakaenda $20 zekuti rekuvhara magona asi maona kuti paipa ndati vanhu ava vakazoonana zvokuti statement rese rekudzedzereka kwaari kuita kunge ari kuda kurebesa nyaya munhu akaita izvi ari kumuziva chakusaka nhasi kuti asamubuditse pachena pane zvikwanisiro zvavakawirirana kuti nyaya iyi kuno kuisazobuda ndopaakuraira information iyo nyaya yekuti amai veuyu vakauya nemari $20 hauzvizivi nombachanoziva mirai iwe nyaya yekuti amai veuyu vakauya ne$20 hauzvizivi inzwaika unoona munhu anenge asina kubva anhengerikena asina chaanoziva panyaya iyoyo unoziva kuti murambiro chaiwo unotooneka kuti wakapirwa mari ende nyaya itoripo ini ndaitofunga kuti kana nyaya iyi munhu uyu akapinuka panyaya iyi muridzi wembudzi iyeyo ndiye anga kubatwa panyaya iyi ndiye akashina nembudzi iyoyo wai asina kunhonga hembe idzi achiendesa kwasabhuku sei asina kuzvichengeta muridzi wembudzi idzodzo ndiye munhu akashina nembudzi iyoyo kana iye asina kubudisa munhu iyeyo nokuti nhasi uda kutovhariridza nechikonzero chekuti makaita zvamakazoitirana kuseri nyaya nhasi yamuka ende hausi mumhangari kunzwisa kwandaita hausi mumhangari nyaya iyi yauya nepasi pamera ziso seiwo usina kumboripota nyaya yako iwe waita chiitiko chakadai kuti saripoti nyaya iyi ndasina kuti ndine kugona nokuti yembe ndasina kuchengeta wangu usina kuchengeta ukaregereka iwe uri tsotsi wewe unanga uri kuona kuti wega ndiwakupura uchiti pandikasvika tichitasa tichiona mbudzi tikatoona yatonyangadzwa kare wachitoona nemunhu wacho kuti munhu aita se atizi iwe wega unga uchitaura mangwana makuseni kunyangadza kwakaita ndobva waona yafa kwanga kwakudestroy evidence manje kuti
zvizomboshaikwa zvimbudzi zvachiri zvokuzvona ikafa nembudzi nokushinwa kwayakaitwa kuyo ndochikauraya aiwa izvo handizoziziva chakamushua kuti yakafanira nekuti paikaona chakaona kuti chanyangadzwa chiwe mati chakaza kuti pawati andatoona tonyangadzwa ukaona chi ndakatoiona mbudzi yaningirina tsoka dziripo dzemunhu yaita sei mbudzi kuona kuunhire kwaiona yakatoningirina yakanyangadza nemunhu nayo shamari sei wazoudzwa kudare nenyaya yembudzi yemuri munhu une maziviro api zvina ndizivo sekuziva kwandaingoitawo kuti vadiki vyangu vaingoya vachinditi shamari ndozvauri kuita kana pandikangozvinzwa ndichiya kosirwa tsapane magorokota mambo ndakangoto kwendinoenda kozi handina mhosva kana chandinonoshandini right wataura zvakanaka une mukadzi here une makore mangani iwewe wati shamwari dzangu dzaiuya dzichindiudza kuti muno mune nyaya yerutendera yokuti ndezvawakaita pawaita tsvagurudzo idzodzo waiwana anza ipi andakaita tsvagurudzo idzodzo dzokuti sei wainangwa iwewe tsvagurudzo idzodzo ndakadzitora ndaudzawo muchenjeri wangu ndobva nditi sanyaya yakadaro inoda kuenda kwasabhuku ndobva ndaenda kwasabhuku ndobva vanditi sabhuku wakanditi nyaya yako haina umbo muzukuru wangu handikwanise kuti ndoenda kodedza munhu wacho wari kundiye muridzi wembudzi newe ndokutongai ndotonga ndichiti chikozi nyaya yako asi muridzi wembudzi kana achinge auya pamba pangu right apa pandikora semunge kuti mukomana uyu ari kuda kutenderwa nasabhuku vacho kana kuti imbomira tinzo iwewe sabhuku ndiani wako sabhuku nayo ndati ndisekuru uyu nasabhuku ndiani nani ndikakama wanhu ndisekuru uyu muzukuru uyu muzukuru nyaya iripo apa nyaya yakaitwa kudhara ndo nyaya yataitaura yekuti panyaya dzemakuna kuna akaitwa kurutivi rwemasabhuku aubude ndiyo iyi iwewe semafungira ako dai wakaenda nenyaya yekuna sabhuku nemukomana uyu yaibuda paukama uri mazvinzwa here kuti uyu ari kutenda kuti dai ndakaenda nenyaya ine murume uyu kwasabhuku yanga isingabude nechikonzero nei mainzwa ka nyaya iripo ndeyekuti uyu murume uyu ari kutotya kubuditsira nyaya yemukomana uyu umbowo hwekuziva kuti uyu ndiye anawo ari kutotya magariro uyu iwe uri mumakwakai ava ndo varidzi vevhireja nhasi kuti uyu anyangadze muzukuru wasabhuku kuti ndiwakashinwa nembudzi yangu wobvisiswa makuna kuna uyu anodzingwa kuvhireji ndo nyaya iri kumupa kutenderera asi mamunhu turikei kunatangamiri zvakaita tichapedzei dare nguva nenyaya iri pachena hai ehe izvo zvazvo zvaita zvakanaka one kuti uyu manje atarisa ukama hwekumashure asi chokwadi chiripo komuredi nyaya muri kuiziva ndakuiturikei pamusoro ichangamiri ndewegaipupuraa nyaya iyi chakuisa kwamuri inenge yajekai mukomana akashinha neusai regai ndaona pana amai vakasimudza ruoko tisati asvika tisati apinda vane zvekutaura amai uyo mwana wangu uyo mugarisani wangu sabhuku hatina ukama naye tese tiri vamakiwi uyu mumakiwi wokudzidza ravo indi mumakiwi wokudzidza rangu asi kuti vana vanongoti sekuru kumunhu wavanorespekta munzvimbo varipo vakamirira sabhuku vanogona kukukurira ndakatuma ndanzwa nyaya iyi ini ndaida kutotoro humbo kuigize kuti shuwa mwana uyu kuti angadai akurasika njere here pane zvaitika here ndakadawo kuzviziva kuti ndizvitsvake munhu anorara nomukoma wake aripa kwakabuda sei mugumbeze mumachira mumukoma kuti aende kunodii kuenda kubvudzu ndabva ndakaenda kubvunza nyaya ndikati aiwa mbudzi yanga yabva mukudereka yakatosiyatu
kusunungudzana kwaene kudaiso. Saka uyu mukomana atadza chete kubuda pachena kuti mbudzi yaidi yairwara. Ndikati nkombo yezve dzacho dzakudzi dzaonekwa dziripo dziri paizva hapana. Saka chakandinetsa nekuuya kwandaita kuzoshingira kuti ndada kuti nyaya ichene kuno kwamambo pamusoro pomukomana. Kuti dare rese ichenese mwana uyu neniwo ndichene pamusoro ponyaya inenge yakutenderera saizvozvo. Muvhireji medu ndokuya haana mhosva yaakaita, uyu mbudzi yake yakarwara ikafa. Asi vhireji redu ndorakasimudzira mazwi kuti mbudzi yako yauraiwa, uyu haanawo mbowo haanawo nokuti haana kuenda nenyaya yacho pasabhuko haana. Ya zvamaita amai hongu muri kuona nyaya dzakafanana naidzodzo pamwana. Tarisiro yedu patinobvunza paipai kuti ndiani wenyu, tinenge tatoziva kuti rutivi rwemaindiketero enyaya yenyu ruchaenda kupi. Matodudza makati mwana hapana pamungauye makamupupurira kuti uyezve right. Regai ndichikuudzai kuti nyaya yechivi yese haina anomiririra. Kune vese vakaita upombwe vari kutora vakadzi vevanhu vari kudii havambotsvaga gadhi vanopomba vari vangani vasingatoda wechitatu panyaya iyoyo zvokuti uyu hamugonombomupupurira angatopupura ega. Angakoke mumwe munhu kuti uya undimirirei ndichishina nembudzi izvozvo hazvigoneki. Saka ipapo ndaifungidzira kuti imi mune humwe umbowo hwamuruda kupa plus mungatanza akasiya mukoma wake mugumbeze. Mukadzi chaanosiya murume mugumbeze mozoti ane mukoma waari kuziva kuti hasi mukadzi wangu ngoma. Mukadzi ane murume, murume ane mukadzi anotomusiya. Takataiturika kuti vana changamidzi takataiturika. Right, amai maita zvakanaka but ndati toya kwamatoita matoya kuzodzidza zvimwe zvacho. Zvida munogona muchida kuedza kusvaidzira mwana kana kuda kuti haana kudaro but mangwana munozochema musha makupera kufiwa nekuda kwedambudziro makuna kuna raanenge akasura kana kuti akazvitsvagira wega makufamba muchizvibata kuti pane zvakaitika nemakuna kuna. Saka ndaifungidzira kuti vana havasvairirwe kuti akazosiya nguva yemukoma wake akazodai. Muri kuzvinzwa mai mangwana chenjera kuzochema muchida kuedza kuita nyaya dzakaita sedzidzi. Regai nditi iwewe inyaya yedambudziko chiitire kuti pane zvakubuda kunzi pane kubhadhara saka wanga wakutya but kuti wanga wane data evidence watoona umbowo uzere hwembatya mapushi kokuzvichengeta wazvichengeta wenda nazvo kuna sabhu kuti sabhu kuda kuti ziye petuka musangano village rese kuti akomana uyai hatingambotadza kuziya munhu ane hembe idzi muvillage rese munomu munhu wopupura muvillage rese kana vatadza kuziya kuti hembe idzi ndedzati vatadza kuti munhu akatouya zvinopinda mumusha but wakabva kuti hembe idzodzo idzo wabva wasiya. Saka tikuti ipapo imhosva futi wanga wakuita iwe kuti watoona kuti wane data evidence wane umbo uzere ndobva wasiya hembe idzodzo. Chekutanga ndichavaifana kutoziva kuti ndaane zvinhu zvangu zvandabata ndakumirira kunze kuite sei kuchene uchienda pasabhuku asi ukazvitadza zvinhu izvo. Nhasi unoya mai vaya kuti aiwa imbudzi yakatadza yakabereka izvirwarirawo hapana tichaziva iwe kuti yanga yanyangadzwa. Ndaona pane hembe dzanga dziripo handirwazvona manje zvinokanganisa tsika nemagariro patsika dzedu dzechivanhu. Zvandinongoda chete iwewe zviri pachena ndinozokuda kuti utsvage mbudzi imwe chete yaunonopa murumono zviri kunzwika. Tsvaga mbudzi imwe chete yaunozonodzorera imbudzi yakafa iyoyo kwamambo unza imwe mbudzi imwe chete ndo zvandinoda chete izvo zviri kunzwika. Tsvaga mbudzi imwe chete uendesa kumukomana utsvaga mbudzi imwe chete yaunoenda kwamambo yemafunakuna nehwaichena ndakuda hwaichena imuchemurisa zvinozvika ndozvatinoda chete hwaichena nembudzi neyakwamambo nembudzi ndinoda kuti udzorere murumono zvinonzwika. Sekretari ndinyorere zvinhu izvozvo zvemakuna kuna izvozvo zvaanofanira kuti zvinhu izvozvo zvaadzorere mbudzi yakafa iyoyo nembudzi neyakwamambo nehwaichena yekuchenura makuna kuna iwayo. Ita kuti next time kana uchinge paita nyaya dzakaita sedzidzi enda kwasabhuku wobatsirwa ndini enda inosaina zvinhu izvozvo tiri kuzvida vanopera masvondo mairi iwe kumanaki dai vanopera masvondo mangani mbudzi yacho makaita sei makazoita sei yakazofa yega
Uchapiwa imwe mbudzi. Ana bokonzi wewe. Bokonzi na Mkozi uyaiti patati gaga. Mapurisa aware. Chimepo. All right. bokonzi atwali. Chimepo nyaya yange asarira pauri kuti upe umbo wakajeka pamakono kamaita zvipfuyo uyo ari kuti zvidiki tsanangura kudare sirinzwi Sorry. Shuwa daenda kuna naye mombe murumoni. Ati mombe idzi vareva tombero mbichana. Asi mombe dzile size. kokuonawo kwako Kuonawo kwangu sine price yedara dzitese azvienderani zvatauro zvakuda inochaja kuno kudare 250 iye shuwa inde pa saka vati aiwa uchenda kutaura kuti kudare zvachakuza. Right, regaiti sanonoke. Regaiti tiseva kuma vazama vaedza okutoti dzaiti dzimombe ngadza dzakanzinatu ndizo. Ndo kwamboyeme 1. Ukupedzisa ka kwasara 1. Dzakanzi 4. Vabhokonzi ndikuti zvaita varumawo vatozama kwaine mombe mbiri. Topapi yamuda shoma ingaite mari shoma yekuti tivangotopera mbichana imari yavari kuda. Sekuti vazama kuti vaine mombe mbiri. Topapi yamuri kuda imimi mari ingaite mari. $100. Aiwa, ndati top up taura top up. Muda top up yemari yamuri kuda. 300 from the 2. Ane kutorwa ari kutopa kana wabunda vaiona ruba. Ndikuzi. Asini yakatochenjera ndoite sekwezvaiti. Regaiti dedare rimwe chete. Ndisamanzwa tichitipa tsika dzedu dzechivanhu tinoda kungotedza mutemo wetsika dzedu nemagariro kuti kana pachibhadhirwa munhu kuti munhu kana takati rwuya nemombe pati auya nemombe mbiri bhandi akuchichema kwauri Bokonzi uchapiwa $50 iva chakutopera pamombe idzodzo zivanhu vangauya nadzo asi yasara yacho neyarini wani yasara yacho Mari yangu yedara ndokuwa. alright okay inoyarini kuya kwatakatateta tatatu tochema kukumbira kuti tiwane mukana kuti tikwanise kutsvaga yasara nemari yedare isina ubiso inoyarini apa kuti nditaure kuti titochemawo kwamuri regaiti chiti kuti nyaya ijeke takupai masvondo mairi ekuti muchitsvaga mari yedare nekutopa $50 mauya naye muchikumbira manje kuti yasara iti tichazobhadhara pakati zvinonzwika ende motsvaga mari yedare ne$50 iyoyo patopera masvondo mairi muya mubhadhara muchichema kuti aiwa kuti yasara mombe yachona tichazoibhadhara pakati